vanoti vanotaura vanongoya chingonitora mapictures vachitera nemota nezviudhudhudhu. Pane mota dzinosvika 6 inoita 4. Saka vanongoya chingonitora mapicture. Handizivi kuti vanenge vachida kwandiri chii. Havataure neni havaite sei, asi vanenge vachingota kwandikotora mapicture yavo vachitoenda kwavari kuenda. Nokuti pese pandinotofamba pesa ndakutotya kuti pamwe pandinozwa pamwe handizivi ndiri kusangana nei, pamwe ndenda kutotya pamwe ndichapodwa here kana ndichasangana nei kumberi. Saka zvinhu zvitondityisa pakurarama kwangu. Wati midhudhudhu inenge iri ngani? 4 mota ngani? 6. Pane 4 dzewhite ne2 dzeblack. Vanongopfeka hembe dzavangota sedzadzinopfeka idzi. Havatauri neni. Dzinongoka ndatosvika kumba kuno kunezisawo. Kwega ndambudza ndakasangana nayo. Pane hama dzako dzakafa Jose? Hapana here mumwe wauri kuona pakati pevanhu vanouya kumaisa? Hapana. Asi kana uri muno mumba vanhu ivava hauvaone? Dzimwe vanotouya pasabha itotora mapicture vanotibika paona chikafu. Ona vachiti chii? Pandenge ndawanawo chikafu chotibike pamotapo, dzimwe vanouya pasabha itonditora mapicture. Ndambenge ndakarora but ndakatozenda kuda kwedambudziko rangu. Mukadzi akatiza nekuda kwedambudziko iroro. Jose, hautori zvinodhaka here? Ndinobata kubva ndiri kudika ndaenda kubata. Kana pane vanenge vanokwanisa kutibatsira kuti tiitewo zvakanaka, tigarewo zvakanaka muviri wedu. Usiku norara but matsikiriro anonyanyondinetsa. Chinguzwa vanototera vanomira padhoo kana ndichenda kubuda vanotora mapicture. Ndotsingoni Dzashe James. Anongonzwa nyingoti andokumhanyiswa here. Saka inozvo ina vanhu vachihanyanyiswa vaona mani. Zvanga vachomhanyiswa vari ku. Ndoipamba chinhera tombovaperekedza muindastry dzine ngoro. Nyangoti atiperekedze nevanhu vari kungoterawo mashure. Ndotovaperekedza vodzoka sechipushi. Aiwa, aita. Kanguva zhinji vanenge varara? Anovarara mberi. Ndiati Jameson ndipatamira maflats muno Macherini Mbare. Uyu ndewechi7 pavese. Ndiwe chi7? Hai ndifai kana akatopererwa kutiona mwanangu achidaro so kati ndiye baba anototsvaga kuti ndirarame zozodaro so ndinofanira kutambudzika ndikufirwa ndaita ndaremerwa baba zvekuti avhunduka nongouya soga saizvozvo zvaagara izvozvi kunzi amai amene upenyu unosvika kupi vanhu vekunigarira ndoshandoita sei chokwadiwa mwanombouya kuzomira pamusoro pedapo nobira so noti vakomana uyamune vanhu kumhanyisa mwana wangu anotomhanya kana wakadzifunda nomboya padhoo pedapo vane mafoni kudai ngati mukudai chiko havadairi muri kudai mukuda ramba iyi havadairi varamba kangomira chete kune vanouya nemafoni anotomira pamusuwo apa ivavo ndofunga ari kutomuteera sekuti akapinda muno mabasa nguva inotoona munhu atomira panze apa chimwe nguva ndombobuda notoona shuwa mukomana nomira ndimoba ndotoa foni mwana wangu here anototiza ini andimbovaona chete ndongoona vakabata mafoni yavo mahombe kudai anenge akamira panze apa achidai soka ti utoa foni mwana wangu here apa havadairi anongotiza okwidza nemusiwo otiza chaanogona kubatsira vabatsire mwana wangu. Inonzi Clara Kabutu, inogara kuEpway kustopo Parubeni. Mukadzi yangu ane dambudziko rekuti ari kuti iye ari kumhanyiswa nevanhu vakawanda, vanzi vamwe vane mota, vamwe vane motobheki, vanenge vachida kumutora mapicha. Saka dzizeti mapicha ari kuti anzi vada kumutora handei, anzi anotovaona zvekuti isusu patinototi handei tinoona vanhu vacho hativaoni, asi iye anenge achiti anovaona. Saka zvakuti anzi kana kutereta akaenda vakumutera kutereta. Saka zvinhu zvakutishungurudza ndokunga dambudziko rakatanga hanzvadzi yangu tatasara tiri 3 pa10. Saka umwe wacho akati wandaitedzerana naye inini ari kuhospital, ini ndakabva ndaenda kuhospital nemwana wangu, takangopiwa tese muwadi mubhedha, iye akapiwa paNazareth nandiri kuHarare hospital nemwana, asi nani singazvizivi. Saka pandakazobuda inini kuHarare hospital, iye akabva azobuda bva kumba, abuda kumba akanzi kuNazareth haana TB, abva azonzi ngaamboenda kuMashambanzi kuWaterfalls anoonekwa kunzi haana here anochekwa emuromo, achibva aenda kuWaterfalls panonzi agara neyangu mutadzi yangu
anogara akazotestwa pakapera mazuva 5 days zvikanzi abatwa TB yemuropa. Saka nguva yakandifonera achiti abatwa TB yemuropa ndakachena. Kati asi Mwari ndo maperero ataita ere. Wondoziva kuti angobatwa TB achararama. Musi wekutanga akamwa mapiritsi. Uyu wamuti akabatwa TB yemuropa ari kumasimbanzuro. Mukomana musikana ere. Mukomana. Ndiye ainzi Simba wacho ataita aingodzi nevanhu pasaba bhurubhuru. Nokuti aingoitawo mapatitime ake pasaba. Asanga ari munhu wekuti munhu aikwanisa kuzvishandirawo kutiwo ndikawirwa nedambudziko aikwanisa kundibatsirawo kana $2 kana $3 yawana. Simba bhuru. Simba Jameson. Saka ndine mwana waimuti bhuru. Akafa rini? Akafa musi wa4 July. Gore rapera. Gore rakapera. Kuti akafa gore rakapera. Afa makamuvika kuti. Akavigwa kumbudzi ndokwakavigwa mwese. Saka iye watch 8 kumbudzi. Vakangoti tabva mukumuviga hapana kugara 3 days. Akati tichiri panapa akabva azvimba mazino ese. Vati magamuzi angu. Vakangoti pamwe mazino semunhu aigara nemunhu kuchipatara pamwe paimutswa kusena achidzigwiza pamwe ndo pakaita dambudziko rechando. Zvapera. Ndaenda kumba. Ndazonzwa ndakufonderwa zvikanzi huyai. Hanzvadzi yenyu ari kuuya chimhanya achiti ari kumhanyiswa nevanhu pasi. Nokuti anoitawo zvokuti akaona chingorombo pusha saka anzi anga ari kwaStraken uko ndokwaakabva achimhanya ikoko. Apa inonopinda kuStodart police station akati kune vanhu vari kunditera vari kunditora mapikicha akazara mota.